Uziri kunetsa kutaura kwandiri kuti kudai nyaya yekutanga yakamboita bongozozo kunyanya nenhau yeLovingtons and eating together in the same place neumwe wako waunofambidzana nayo ndo yakanetsa singamboiti kune kuda kwe moza kuti chinyaya ndakaita nguva nditi are you sure because these people look totally different ndokuti sei ndokuinda pane kutanga paya mufananidzo murume uri kutoseva mundiro imwe chete vachirya sadza nenyama at the same time together asi Rastaman handizvisi kuti vakazondobata asawira wavo muhotera here pasi pemumengo here mumotokari here kana kuti kumba kwani mavo ivo mavanogara kana kuti kumba kweshamwari yavo Rastaman. I have no idea kuti vakanyatsa kuvabatira kupi asi kunonzi deception and deceptive yakaitwa newe pedo naye vavairya navo mundiro imwe chete kone kuda kwei vadzimai vaRasta vakazofunga kuti mudecepto nahandsome friend wemurume wavo ndokubva vabatwa vakati musvumbunu tikati hazoni kuda kwei asi manje chakazondinakidza chekuti Rasta vabata munhu vari musvumbunu vakati no we trend together. I will not make you trend by yourself. Let's trend all together because you belong to me. You are my personal person who was taking my personal belongings. Ndokubva Rastaman vanga vakapfeka heti ndokutora selfie vakadai ichiratidza chi mudzimai wavo uyezve nebest kuda apa panje dambudziko pasi kuti ndi best friend kuti vanga vangosangana zvemusiwo oro vanoshanda vese kana kutiwo vanhu vaingoita pasi by asi kana ukaona moryira mundiro imwe chete it means you trust each other nekuti haungangoti munhu nje uya tiryire mundiro imwe chete takagara padivi nepadivi tichiseva mukonde mumwe chete ukashoma kuona zvidiro vanhu vakati ende Rastaman vakaoma ndo chekutanga ichi tochibva ipapo toinda zvakare kunhau yasketi naEvidêncè ichitodai kuramba ichiindira handisimanyi kuti nhau iyi ichapera lini ndisingazi kuti January uno uchangopera iri nhau yasketi naEvidêncè here kana kuti pachangointroducwa new things again. I have no idea. Inisa ndanonzwa malive anga achitendera chona tagwanzi zvatagwa kupi kuna kwa Evidêncè kuti MadamBoss vachasososo ndikati vanhu zvavari kutaura vari kuzviwa nepi nekuti ndandazvona kumwe mumapeji pakanyorwanzi but vanga vanyira nemadimikira ndikati saka ari kunzi kanyi ndiyani nevamwe vacho vari kunzi vejiti tikati vanhu zvakutaura izvi is that the same season again of the year inoti kana zvavo vakada kuti ningi adana ningi ari kufambidzana naningi ndo season yacho here. Where are people getting this? Vanhu vanga vari confused kuti who is Kanye. Me too, I don't know who is a Kanye. Asi manje ndazona macomments vanhu vachitaura kuti no Kanye ari kutaurwa ndiani ndi MadamBoss. Toza MadamBoss vaita sei wai vari kunzi Kanye ende sei vari kunzi vari kuita zvakadai tikati zvegore rega chingoramba chingonzi vanoita gumbomba zvegore rega kutomakisa president kuti did you say gumbomba again for MadamBoss. I don't know kuti watanga nazvo ndiani ndokubva chi wati hanzi MadamBoss vakarohwa ningiri kuAttãckêd. Let me zvimwe hangu anozvikwanisa kutaura nekuti apa where exactly it emerged and who told Chira, I have no idea. For what reason? I have no idea again. Is it for the marketing strategy? Now we are confused as Povorians because these things they do sometimes when they insult each other, they come back again and say, no, it was a skit. We were pushing this and this business. So as Povorians, we end up thinking nangwe munaka by a button, achita live, chituka munu. Teta kufungoti, you are marketing that person or you agreed here, atso zimanje papo, oro, bata kwa nyamu aso simanje apapa. Like I said, ndadoona video ichitendera ipari kutenderedzwawo. Ndikati alright tatenda koti mbekutanga ndatofunga kuti asi vakaenda kukoti chii chakaitika ndobva ndazoramba chiverenga unzi no tatenda koti anzi maflats vamwe vadero zvikanzi on top of that ari maflats patatenda koti panogara mwana wavo
inda sadanyesa kubata medzi yacho kuti saka pakunzi patatende kuti koti izite koti redare dzimosha ningi mni machuchisi vakapfekayo magauni nezvibvindi zvavo zvewhite apa kana utari kuti kudi izvo no mafulats anotogara vanhu anonzi tatenda koti zvikanzi mwana wauya kuri vanhu utsitsi uya waimboekta nawo uya kuti hanzi ndiye unogara patatende koti saka we don't see anything wrong why people are speculating kuti patatenda koti ndo pavari kuitira gumbo pashi saka indo chizvigarira pasi sadadi dandoona nekuhwa kuti zvatangira papi chaizvo and what was the reason yaita kuti zvibvujuke like that ndo chizvibvunza kuti is it wrong kuti MadamBoss vadrive mota yavo vopisa mafuta voenda kundovhizitira mwana wavo tsitsi kachembere kutatenda kuti nothing wrong whatsoever mwana wavo vanowirirana vangoda kutospenda the whole day vari vese they can burai they can dance together they can talk together at that tatenda koti place I don't know maje kuti tatenda koti iri kuma avenues iri ku Willowville iri kupicha yako chako I don't know asanzi there is a tatenda koti now I know kuti there is a tatenda koti ndakasika toziziwo tazamuzana nasi nditi ndo chekutanga ichi vanhu vaclarify zvikanzi nevanhu alright kana muchiti zvinhu zvabuda kwaevidence chira how come zvabuda kwati evidence chira nekuti kuri kunzi MaiMaketeni vaenda kunisa maketeni komba kwaevidence chira I'm like what really without judging out chindati MaiMaketeni nembiri yatakambonzwa kuti MaiMaketeni vanisa maketeni anodhura ndosandakambonzwa tikati now we are dealing with the mpinga dzemashuwa chedzo because MaiMaketeni vanhu vazhinji vangota makomenzo kuti MaiMaketeni vanoruma munhu pasi kana vachichaja not me people's words and also connecting dots nekumashure kunzi keteni raMaiMaketeni ka vanesa keteni nemhando pamusoro and ndofunga vatoiveka kuzogogodzera kudai keteni no kudanikwa chichiwa nyangwana vachitodi vachisa maketeni saka takuta maketeni atakuta zvelevel reketeni congratulations evidence chira waisiwa maketeni akanakisa nekuti munhu une reputation yekugadzira maketeni akanaka ipapa adikura nema chakanaka mukaka urungi tsatatanga kuti hazvikunzi mashoko anobuda mukamwa when someone is good at baking cakes even though agadzira zvandezvi praise that person according to what they are good at MaiMaketeni vanogona kusa maketeni MaiMaketeni vanogona kusa mapanga emaketeni saka why can't we applaud we can still do that vanoisira kuti maceleb vanoisira macelebs vanoisira vanhu vane mari dzavo vane vakasiyana maketeni handiti vandokuti saka imimi if you say kuti MaiMaketeni vaenda kundoisira evidence nasi maketeni uku does it mean kuti nyaya iyi yabuda nemukamwa mani MaiMaketeni this is not me speaking but vanhu vakashidero mumacomments vachiita analysis dzavo kuti zvazofamba sei kuti zvinhu zvakaita seizvo zvibude ndokundoko anizozvimanje kuti wava munyama wani waMaiMaketeni nekuti vanhu vangowapomedzera kuti kudero zvikanzi nevamwe zvakare saka kuda nyaya yacho neyabuda vamwe ndokuti no imimika hamungadi kuzvokutanga kuti hanzi MaiMaketeni ndo vabudisa nyaya iyi kuda kune munhu wakaenda neghosti rake akandoudza echihera nyaya iyi vamwe vakati MaiMaketeni why ndikati I don't know why vanhu kuda zvangotiwo munyama kuti nhasi evidence baazvibudisa ndo musi mumwe chete waenda MaiMaketeni kundoisa maketeni ichi kumba kwaevidence vanhu kwakutotanga connect the dots kuti handizoziviwo kuda munyama wavo kudawo munyama regaitigai kuti kuda munyama nekuti vangongoti kuda iskiri rekuita sei rekuadvertisa zvakare pamaketeni vangade kuadvertisirwa zvekudero here MaiMaketeni sezvo vane maclients akawanda asingamboiti I have no idea tochibva ipapo toinda panhau yekuti ndozoona vhidhiyo yangatiwana evidence wangati ndonase kuti purpose yevhidhiyo ndokungongadanyasomboadhisani ketina siketina asi now yazoitika ndofunga kumacomments kune munhu wataura here kuti MadamBoss vakataura zvakati MadamBoss ndofunga vangakomenda here kuti something kumacomments ndobva watonzi nyarara ipapo nekuti vanhu makataura something kulive stream yani yaketina ndinetonegwa renyu ramuri kuita rekupi rekuti atenda koti I'm like alright
nyaya yacho nyaya yakaoma wakati dai matonyerera zvenyu MadamBoss nekuti munhu ngatostawa zvisingatoiti pano. Vamwe wakati just chill down, vamwe wakati asiyanai nazvo nekuti sati nekuda kwei, asi ndo zvaitika kupi kulive kwacho ni kwa Evidêncè ndo mabudira ita nyaya iwo, asi purpose yenge isiri live ndofunga ikwadhirisa MadamBoss, asi yazongobuda nepasipo. Manje ndichiti aiwa, but how far true is that? Asi watatanda ndiri mission rekuzotsvera kutatita koti kwacho chida kuzotaimira kutione kuti chichinye chikira. Saka in this country it's very very dangerous maybe sometimes to make friends with the people, because sometimes you can make friends with the people, but at the end of the day the same people are the ones who are saying some stuff to someone else. Number one. Number two, is it a crime to be seen maybe with a celebrity or a musician or an artist out there? Does it mean that when you go and have a lunch with a celebrity it means you are dating? I have no idea. Does it mean that taking a picture with someone else who is of that opposite gender equality is not about to? I have no idea. This is something I'm actually learning each and every day. Does it mean ukawanikwa chisekirani mwe munhu we opposite gender based relations munodana zvakare? I have no idea. Oro azvitoshamisa kuda munhu wacho ari kufungirwa yawo, kuda wanga watori nechifunction chawo, kuda wanga wane meeting yawo, kuda vakanga vachitoita deal vaitoita, asi kuda mumwe munhu wemutatenda kotiwo zvakewo anofarira kuspreadai ndokutora nhau iya wemutatenda koti angori mahunga kuti kuda akati ini ndatowana.com ndatoona madhamekera vane munhu unoita zvechiti aipo tino handisi kuti ndiani, asi munhu wacho ni ndineki. No, I don't know kuti akavaona vachibuda mukati megumbezi here kana kuti mukati mejira. I don't know, I have no idea. Saka zvinhu zvitsva zvandiri kudzidza every day kuti wow, so if someone see you kana kangofunga kuti dambokukwatisa iwe unondisvota pamwe uchopinda muapartment kana muflat medu ratatenda koti rachoni unopinda nemota yako pamwe yakanaka kana kuti usingandimhorosi pamwe ndada kumhorosa pamwe ukandigno sikada kukwatisa ndakutoti iwe ndakakuona nanhingi. I don't know. I have no idea if that's how it works. Saka speculations akawandisa. Ndikati analysis yangu ndikati anchahwisiwo kuti kuonekwa nemwe munhu we opposite kira kuda mambo chontabe kuda mambo nokesha mari kune muridzi kuti tauya ne $2,000 yedhiri renyu ya oil, asi akuna munhu pamwe unozosvigisa. I don't know mona manje. Saka vamwe vakati no, we are done and tired of this kuti hanzi ndakaunzwa nanhingi akandiudza izvezvo ndo zvega here. Vamwe zvikanzi oh my god, people have started again. Can't you just let this lady take a chill and rest? I have no idea why and how it got to that level. Asi ndokwati all the best to everyone. Those are